Mangwanani mamba kwedza nguva dzichikwana 3 dzemangwana nanu ndamutswa nemurume mukuru wauya. Asi murume zvaauya abva atanga kutaura. Asi asati atanga kutaura regai ndiimbe ndichiti muneiro risangano muneiro ndimo mune guva rangu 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 muneiro risangano ndimo mune guva rangu muneiro risangano muneiro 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 ndimo mune guva rangu. Saka wauya murume iyeyo ndokubva wandimutsa zvikanzi muka uende pamuteuro. Saka kumwaka wandamutswa ndichienda pamuteuro ndabva naenda kunoteura. Mavhesi anga achiimbwa navaimbi vanga vachiimba ndapuhwa ari 13 kureva kuti 13 pachirungu. Zvikanzi ndakupa mavhesi mangani ndikati 13. Zvikanzi kumasowe munoti 12 ndikati hongu. Tikazvikanzi ndiri kuti 13 nokuti ndinoverenga kuvadzidzi vaJesu kuti kwai madzibaba ve 12 nomudzimai mumwe chete Maria Magdalene we13. Ndikati ndazvinzwa. Zvikanzi ndine nhau yandatungwa kuti ndiuye kuzokupendera ndiuye kuzokutaurira kumazwa akanaka. Asi murume uyu paanga achitaura abva ataura achiti Jesu akaberekwa. Zvaakaberekwa pasi pano akaberekwa achinzi Joshua kuti anunure vaIsraeri vaende kuCanaan. Saka anobatwa nengoni pano pasi achiti ndiri Joshua anofanira kuziva kuti akambouya ari ani panyika. Ndiye akataura mumwechete kuna Maichaza weguta raJehovha JRJ achiti ndiri Isaka mwana waAbhurahama. Hanzi zvinoreva kuti tiri vechibayiro chaIsaka. Zvikanzi wabata ndikati hongu ndabata. Zvikanzi poshi. Zvikanzi piri dombo rakamedza Mozisi rinonzi Binder-sesmodhai. Zvinoreva dombo rakamedza mununuri. Ndo rakamutakura rikaenda naye rikanomusvipira Epilonogious. Epilonogious musha wepanyika wavaIsraeri wakanzi Canaan. Zvikanzi wazvinzwa here? Ndikati hongu ndazvinzwa. Zvikanzi Canaan musha wechipikirwa. Canaan mwana waNoa akaberekwa muimba yaKushi. Makaberekwa Hamuramukaka anonzi Hama. Kusha izvi chirevei? Zvaireva kuparidzwa. Zvikanzi ndo zvinoreva kuti Kushi izvozvo wazvinzwa here? Ndikati hongu ndazvinzwa. Zvikanzi kuuya kwaJesu, kuuya kweNyamatsatse. Nyamatsatse ndiye Jesu. Kuuya kunoita Nyamatsatse ndokuuya kunoita Jesu achizviratidza kuvatadzi, achivaratidza nzira yekuenda kuzororo. Anoona nyenyedzi akaitevera anoenda kumusha wezororo. Asingaiona anoparara. Nyenyedzi inonzi spirodhaiza ndiyo Nyamatsatse iyoyo. Wazvinzwa here? Ndikati hongu ndazvinzwa. Zvikanzi wabata? Ndikati hongu ndabata. Regai ndiimbe kumwe kuimba mujinga regomo mune. Mujinga regomo
Amen. Pio, pio, pio. Emujingale goma baba. Emujingale goma muneigo. Emujingale goma baba. Emujingale goma nana burama. Emujingale goma baba. Emujingale goma muneigo. Emujingale goma baba. Emujingale goma nana burama. Emujingale goma baba. Emujingale goma muneigo. Emujingale goma baba. Emujingale goma nana burama. Amen. Amen. Pio, pio, pio. Zvikanzwadzwa here kuimba kwangu ndikati hoku ndakuteerera. Zvikanzi ndabvunza kuti mujinga regomo munei. Zvikanzi mujinga regomo ndaona Abrahama baba wamarudzi ose ndiye musimboto zvinamato zvese zvigere pasi pano. Wazvinzwa here? Ndikati hongu ndabata. Zvikanzi wanyora? Ndikati hongu ndanyora. Zvikanzi tsvimbo yakaparura gungwa. Vana vaIsraeri kuti vayambuke unoziva kuti inonzi chii? Ndikati handizivi. Zvikanzi inonzi Midian bystander. Midian bystander. Ndikati Midian bystander zvichireve zvikanzi ndo ilo tsvimbo inonzi mharura masango. Ndo tsvimbo iyoyo yakamisa mvura ikatsemura mvura. Ndo tsvimbo yakazoti baba Johane matumwa nezwi ndo yakazotaura semutauro pamururimi rwababa Johane tsvimbo iyoyo. Ndo tsvimbo yakamisa nokuti inomisa ndudzi dzose dzavanhu pamusoro penyika. Zvikanzi ndo tsvimbo yavakanzwa pavakaenda baba Johane kunoteura vagere pamuromo pagomo remarimba. Zvikanzi pavakaenda ipapo gomo iroro remarimba pavakaenda kunoteura. Zvikanzi panonzi kudiko? Ndikati panonzi pamarimba. Zvikanzi gomo iroro rinonzi pamaramba muripo ndo zita racho. Iroro gomo remarimba iroro. Maramba muripo ndiani kwairamba aripo? NdiMwari. Akaramba aripo ipapo kubva nezuva ravakadzidziswa, ravakataurirwa vachinzwa, ravakaratidzwa vachiona ngirozi dzichiburuka kubva kudenga, dzichiuya dzichiimba. Zvikanzi dzine mazana, dzine kutinhira ikoko pamusoro pegomo iroro. Zvikanzi pakazonzi marimba kune gomo iroro nokurira kwemarimba akanga achirimbwa auya akatungamirirwa nengirozi pamusoro penyika. Zvikanzi zvinonzi Elia down as party grow. Ndokudzika kwakaita ngirozi dzichiuya pamusoro penyika. Zvinonzi Elia down as party grow. Ndokudzika kwakaita ngirozi dzese dzakudzika pamusoro penyika dzichiuya kuzoutira, dzichiutira mazwi etsvimbo yemharura masango iyo yeMidian bystander yakanga yabva kudenga kuna Mwari, yakanga yamboburuka kuna Mozisi kuti vagopatsura mvura pana Joshua kuti vagozoziva. Zvikanzi saka ndiri kureva kuti kudii? Ndikati muri kunditaurira kuti Joshua ndiye Jesu. Zvikanzi ndo chokwadi. Ndikati saka muri kureva kuti kudii? Zvikanzi pakuuya kwake. Zvikanzi nokuti izwi kana richiuya rimwe rakazvivanza rine chikonzero pakuzvivanza mukati mevanhu kuti nyika isavarayirwe uyezve isatedzere, isaite nhodzerwa pakurarama kwebasa remudzimu mwera waMwari. Saka wazoti achitaura murume iyeyo abva ataura achiti Joshua nyika ikaramba. Joshua nyika ikaramba yose ichaparadzwa. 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 Nyika ikaramba yose ichaparadzwa. Joshua nyika ikaramba yose ichaparadzwa. Joshua nyika ikaramba yose ichaparadzwa.
Amen. Pio. Saka abva ataura zvikanzwanzwei, ndikati ndazwa mataura kuti Joshua ndichitaura Jesu kuti nyika yose ikaramba ichaparadzwa, nyika yose iyoyi ichapararwa kana yaramba kuteerera, kana yaramba kunzwa. Zvikanzi mazwi ari kukumwa akakumwa sekuna Noa, vanhu vachitaurwa vachiudzwa kuti nyika ichaguma, asi nyika havana kutenda kuna Noa kuti nyika ichaparadzwa. Vakazoti zuva rekupedzisira ndipo vakaziva kuti nyika iyi yaenda kumagumo, asi vakanga vakumhanya vachikumbira kuna Noa tizarurire. Noa akati baba anditaurira kuti handigone kuzarura. Zvikanzi ndo zvakafanana naizvozvo. Saka tine nhau imwe chete iyoyo. Ndisati ndataurwa nemurume auya kuzotaura iyeyo. Pane baba kunamata kwakaitwa kwamutoko nezuva rechishanu. Kune akabva atumira achiti baba pane muratidzwa auya asanga ari waratidzwa, asi ataura achiti ndoda kuti mugoteerera munzwe kuti akapuhwa kunzi kudii. Zvekare nezuro tisinamata tiri kuMasowe, pane muroti akarota achiti pane murume auya akataura kuti Jorodhani ndakaita rupawo ndakavapa. Saka zvino vasati vapiwa rupawo nevasati vapinda Jorodhani, ngavamhanyire vauye ndivapinze Jorodhani nekuvapa rupawo, nekuti mwaka wekuti ndinozarira waswedera. Hanzi kunotaikwa uchifa kwadarika. Haleluya. Saka ndatumirwa mazuva aya ndakadaenda kunorara, ndipo pakauya murume uya uchiya kuzotaura. Muroti akaroreswa achinzi Jorodhani ndakaita rupawo ndakavapa. Zvikanzi saka vasina kuenda kuJorodhani dai vakasira vamhanya vauya kuzoenda kunoombekwa. Kana vachinge vaombekwa vagopuhwa rupawo, nokuti ndapedyo nokuenda kunozarira. Ndizvo zvataura izwi. Zvikanzi saka mazuva anga achitaurwa wakatumwa kuti agone kunotaurira vanhu kuti vagozonzwa vagoteerera kuti chii chiri kuitika. Murume iye abva azotaura achiti sei kumaIndia, ndatenda neanga achitaura achiti kumaIndia kune vanhu vari kuparara zvinopisa tsitsi. Asi ndisati ndabata nhau iyoyo yataurwa nemurume iyeyo, ndatenda nemuparidzi ataura achiti zuva parakatenderedzwa hatina kubvunza kuti zuva zvariri kutenderera richimhanya riri kumhanyei. Zuva iroro harina kumhanya richidzokera kumashure, rakamhanya richienda kumberi. Saka tinotaura kuti mazuva kana tichiaverenga tinoverenga kuti nhasi zuva rechipiri rechitatu. Saka paakamhanya mazuva iwayo hatina kubvunza kuna Mwari kuti amhanyirei kumhanya kuenda kumagumo. Saka kutendera kwakaita zuva ikoko raiswededzwa pedyo nokunoparara kwenyika, kuti nyika igosvika kumagumo. Ndatenda nemuroti akazorota achitumira mazwi iwaya achiti vasina kuombekwa hanzi ngavaombekwe, vasina kupuhwa rupawo zvanzi ngavapuhwe rupawo. Saka murume uyu abva azotaura achiti sei maIndia achinamata mombe. Handizvo here zvaiita madziteteguru enyu pavaidira mombe vachipa mazita amadzisekuru enyu? Vakada kunamata mombe vachisiya akasika mombe. Zvikanzi tariraone nhasi zviripo. Ndikati hongu ndazviona. Zvikati waonei? Ndikati baba kuri kupisa tsitsi. Ndo pandaimbirwa. Zvikanzi chiteerera kuimba uku. Tikumbirireiwo tsitsi baba Abraham. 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 Amen. Amen. Pio. Saka abva ataura achiti tikumbirirewo tsitsi baba Abrahama, tikumbirirewo tsitsi,
nyika yatambura, nyika ingaparare, ingaparadzwe. Saka kana Abrahama aenda kunokumbira tsitsi, ndokuti zvese zvigomira izvi. Ndikati hongu ndazvinzwa. Zvikanzi chiteerera unzwe, ndikati hongu ndateerera ndazvinzwa. Zvikanzi teerera chandiri kunotaura. Zvikanzi vanhu vagere pamusoro penyika musateerera vanhu panyika, asi teererai akasika nyika, akabva aitumidza zita, akaipa zita. Vanhu vari kunamata pamusoro penyika vari kuteerera vanhu, havasi kuteerera musiki akasika denga nenyika akazvitumidza zita iye. Zvikanzi izvozvo mukaziziva izvozvo kuti munofanira kutevedza iye akasika nyika yacho, ini muchachengetwa. Uyezve mukateerera kuti kumudzimumera izwi rakataura kuti kudii. Zvikanzi makakomborerwa iyemi muri kunamata muchiteerera muchinjikwa uyu, nokuti muchashongedzwa muviri wamuchashongedzwa nawo. Zvikanzi muchashongedzwa muviri weandagrenda. Weakagrenda kana muchinge mashongedzwa muviri iwoyo, uchakuitai kuti mugosvika kudenga kuna Mwari. Uchakuitai kuti mugosangana nekupenya kwomudzimu unoera pamusoro penyika. Zvikanzi izvozvo mukazviziva, mucharamba muchinamata kusvika musi wokufa. Abva aimba achiti, tsvimbo iye yotaura, tsvimbo iye eraisoni. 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 Amen, amen, yo. Saka abva ataura achiti, tsvimbo iye yaakutaura, tsvimbo iye eraisoni. Yaakutaura tsvimbo iya, zvayaakutaura tsvimbo iya, chiteerera unzwe kumazwa yaakutaura. Zvikanzi ndakaiti tsvimbo iyi ichataura kumagumo pakuperera kwenyika. Saka izvozvo mukaziva, munoziva kuti nyika yaenda kumawere, munoziva kuti nyika yasvika kumagumo, munoziva kuti nyika yaakuparadzwa kana tsvimbo iyo ichinge yaakutaura. Saka waziva here? Ndikati hongu ndazvinzwa. Zvikanzi teerera kumazwa andiri kutaura, ugotaurira vanonamata kuti tsvimbo iyi yanzi yaakutaura. Zvino tsvimbo iyo zvayaakutaura, ruramai ana baba nana amai mugere pamusoro penyika. Zvikanzi wanzwa here kutaura kuri kuitwa? Ndikati hongu ndazvinzwa. Zvikanzi uyu ndiani? Ndiwo mubvunzo wandabvunzwa pachibva paimbwa. Uyu ndiani? Ndiyakobe mwana wa Isaka. Uyu ndiani? Ndiyakobe mwana wa Isaka. Uyu ndiani? Ndiyakobe mwana wa Isaka. Ndiyakobe mwana wa Isaka. Uyu ndiani? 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 Ndiyakobe mwana wa Isaka. Amen, amen, yo. Saka ndabvunzwa zvikanzi uyu ndiani ari kutaura uku? Zvikanzi ndiyakope. Zvikanzi ndiani uyu? Ndikati ndiyakope. Zvikanzi Yakope mwana wa Isaka. Ndikati hongu mataura. Zvikanzi saka waonei? Ndikati ndaona idi renyu pamusoro penyika. Zvikanzi chichaona? Ndikati ndaona nyenyedzi. Zvikanzi chiteerera kuzo ndobva ndaimbirwa. Ndaona nyenyedzi yepakutanga ichatikomborera isu vanonamata. Ndaona nyenyedzi yepakutanga ichatikomborera isu vanonamata. Ndaona nyenyedzi yepakutanga
kutanga inotizomarera izivanonamata nyenyeviyera kutanga izomarera izivanonamata. Zvikanzi ndaona nyenyedzi yepakutanga ichatikomborera isusu vanonamata. Ndikati hongu, zvikanzi chengeta mazwi iwaya utaurire kuvatendi kuti ngavazive kuti kana maiona nyenyedzi iyoyo, nyenyedzi yepakutanga ichakukomborerai vanonamata. Ndazotenda nemuimbi anga achiimba achiti zvese zvese tichaita tichitumirwa nenyenyedzi, tichizadzisa chakatumirwa nyenyedzi muvatema. Ndinokumbira vaimbiri vari pamwe chete vabata kuimba ikoko, vagoimba kuimba ikoko ndigotaura mazwi ashomanani. Zvose tichaita tichitumirwa nenyenyedzi, tichizadzisa kuda kwaBaba pamusoro penyika muvatema. Zvose tichitumirwa nenyenyedzi, tichizadzisa kuda kwaBaba pamusoro penyika muvatema. Zvose tichaita tichitumirwa nenyenyedzi, tichizadzisa kuda kwaBaba pamusoro penyika muvatema. Amen. Ndinotenda nekuimba ikoko. Zvikanzi ndosaka ndati ndaona nyenyedzi yepakutanga. Nyenyedzi yepakutanga ndiani? Ndikati nyenyedzi yepakutanga ndo yakanamata pana Nyatsime. Zvikanzi ndo chokwadi ichocho. Saka ndazotenda nemuimbi anga achiimba ndikati anga agere mutsananguro. Dzananga ndichirondedzerwa madeko, dzananga ndichipuwa. Zvikanzi tinotungamidza nyenyedzi parwendo rwakatumirwa kuvanhu vatema. Tikaziva izvozvo tinogona kusvika kubasa rakanaka remuridzi. Ndo rine tsvimbo iyo yotaura tsvimbo yanga ichinzi Eraison muvanhu vatema, kuti vanhu vatema vagode kunosvika. Zvikanzi ndo basa riripo iroro. Chikomborero ana baba nana amai, mwaka watasvika unoyu. Zvanzi tarire mono kuparara kuri kuita vanhu. Mweya mutsvene wakataura uchiti maziva sei kuti kuseri kwemadzudzu ariko urwere huriko uyu pamwe ndo kuno kuguma kwenyika. Iyezvo tasaimone zviri kuita kuIndia. KuIndia vakanga vati kwapona vanhu tararama tachengetwa tadii, asi izvozvo vanhu vakupunzika. Ndinotenda baba Shendbai vakachengeta mazwi. Handizivi kuti kana varipo. Ndinotenda tenzi. Ndinotenda ndine audio yandakakutumirai iyemi, hamene kuti iri padhuze here. Ndinokumbirawo zviminetsi zviviri ndingoiisa. Muchiitarisa regedzai ndifanira kuti vari kuimba vagoimba. Ndoda kuti vanhu vatendi vagoinzwa negore racho rakataurwa iroro, kuti vanhu vachapunzika vachifamba mumugwagwa sezvavari kuita kuIndia nhasi. Ndikakuti chengetai mazwi iwayo. Regai tiimbe kuimba uko. Ndinoda atende nyika ino ine nharo. Ndinoda atonge nyika ino ine nharo. Atonge nyika ino ine nharo. Yesu atonge
pasirino rine nharo. Nyamureta Yesu auye atonge pasirino rine nharo. Nyamureta Yesu auye atonge pasirino rine nharo. Saka ndokuimbwa kwaita ikoko zvikanzi ndinoda dhamureta Yesu auya atonge nyika inoende nharo. Zvikanzi ndinoda dhamureta Yesu ngaauya atonge pasi rino nokuti nyika inoende nharo. Saka nharo dzayo ndoda kuti tigoona kuti ane nharo ndiani iye naJesu. Zvikanzi wazvinzwa here zvandiri kutaura? Ndikati hongu ndazvinzwa. Zvikanzi pawakataura uchiri kurangarira kuti ndakauya ndikataura newe rini? Ndikati paane makore tisingamboziva kuti kune urwere huchauya pamusoro penyika. Zvikanzi wakatumira kuna ani? Ndakatumira kuna baba Gaverage kuAfrica, ndikatumira baba Amoro Dyson, ndikatumira baba Asheribai, ndikati chengetai mazuva aya ndapuwa. Asi ndakatya nanhasi ndichiri kuzeza kumazwi iwayo. Pauya murume achitaura nanhasi ndichiri kudedera, ndichiri kutya. Nokuti wandimutsa achinditaura kuti mujinga megomo munei. Zvikanzi mujinga megomo muna Abrahama. Zvikanzi taurira vatendi vari kunamata pamusoro penyika. Namatai munamatise, regai zvenyu vari kutuka vagotuka. Asi kumagumo kuti chasangana chete. Nokuti kune murevereri, kune mumiririri. Kuna achatonga vapenyu nevakafa. Vakakomborwa vakafa vachinamata nokuti vachamuka nezuva rerumuko. Zvikanzi unoziva here pamusoro penyika? Ndikati kwete, handizivi zvamurida kutaura. Zvikanzi ndoda kukutaurira kuti unoziva here kuti kune ngirozi dzinopa mazita kuvana vasati vaberekwa, anenge akanyorwa mubhuku roupenyu nebhuku rorumuko. Ndikati kwete, handizive. Zvikanzi unoziva kuti bhuku iro rinonzi kudii? Ndikati kwete, handizive zita raro. Zvikanzi rinonzi Return Beyond. Ndikati zvakanaka. Zvikanzi rinoreva kuti bhuku iro rinonzi Return Beyond, iro ndo rinonyorwa munhu zuva raanoberekwa nezuva raachadzokera. Ndo munonyorwa nezita raachapuwa pamusoro penyika. Kunyange akazopuwa zita rekumasowe rinenge ritoripo, hakuti mweyanzi unenge wazongorotomoka chete kupa munhu zita. Unotomupa zita raaberekwa kumba kwake unzi Munyaradzi, obva apuwa uzi Spirodhaiza, anobva apuwa nemudzimu unoera waMwari. Zvinenge zvitoriko kumatare kudenga izvozvo. Zvikanzi bhuku iroro rinonzi Return Beyond. Zvikanzi bhuku iroro nanhasi kana wasvika kudenga, bhuku iroro rinenge rakanyorwa zvese, ndo rine vanhu vese. Zvikanzi unoziva here kuti vanhu vese vakasukwa pamusoro penyika vangani? Ndikati handizivi kuti vangani. Zvikanzi saka chifunga makuriro aro. Asi umwe nemumwe paunosvika kudenga unongoenderwa chete pane peji yako yo, unobva wangovhurirwa nepeji yako nokusvika kwawaita nenguva dzawasvika. Zvikanzi ndosaka muchifa makasiyana nguva. Zvikanzi kunyange mukaita accident mese muri 50 mubhazi, hamufe mese nguva imwe chete, munosiyana nemaseconds kuitira pamunosvika, kuti munosvika pamubati webhuku iroro anenge achitarisa. Zvikanzi rinotanga kutariswa zita rako iwo uchiberekwa uchisvika. Unenge usati waakutongwa kwete, asi ngirozi dzinenge dzakamira ipapo. Zvikanzi unoziva here kuti kuchatongwa ngirozi dzakatadzira izwi pakutanga, kuchatongwa nyenyedzi dzakaramba kuvheneka, dzatumwa nababa kunze ndai munovheneka. Zvikanzi kuchatongwa dai dimbu miranzi yezuva yakaramba kuvheneka, yatumwa kunze ndai munovhenekera nyika igokomorora igokohwa. Zvikanzi zvese izvo zvichatongwa, mumwe nomumwe ane bandiko rake rematongerwo. Ndikati hongu ndinotenda. Zvikanzi chiteerera mazuva angu ekupedzisira. Mazuva anaya here baba Asheribai? Ndinotenda. Ndoda kuti muvaisire vatendi vagoteerera kutaura ikoko. Ndozopedzisa zvataurwa. Nanga kutaura Portugal. Ndakafuta kuchechi paketo. Ana tapinda paka paso kuite prayer.
So we had to go back make my prayers. I did on both graves. But I came to my surprise, what I room. ikaise mnesa kuri mbijana ne maiki baba ken bai then zvakunzwika zvakanaka. That was the night. I tried to sleep. I couldn't sleep. Then on the fourth day, what I ended up Masowe. Saturday, I had a bit of kurara, but I was awake. Sunday, then I got a revival. The boy said, "Why did I tell you? I wanted you to see in the future." So I looked up in the room. I could see those which are called the black box. I don't look that, but remember the name of the box. Those were flying all over every country in the world. The black box was there. And what happened is there was an announcement that it meant. I'm not going to call to announce this. That people go to Pangas. Or get somewhere they can be those closed. Then when I looked into the camera, I saw the black hole, those beds. The next thing you see that person dead. So as I could see, I saw bodies. I was being shown the wall with dead bodies all over. The only part now, people didn't have water. So they had to come out to look for food. And they could come across this bed. So almost 3/4 of the people went out to look for food, water, or the bread. Did not come back. They were dead. I went downstairs where I observed where I saw now they were looking at the tired and exhausted. Then the voice that was in the room, that vision, told me to look into the sky. I looked into the sky. And I saw a man riding a horse with a big head, which was burning. It was fire. The man on the horse was fire. The horse itself was fire. It was coming down. Slow. Before that horse could touch down, I woke up. Unotenda mambo yako ya chuo. Ndatenda baba mazvita. Igore ripi randakakutumirai? Ranga riri gore rakaendwa kuPortugal, ndinoimba inga iri 2018. 2018. Ndinotenda. Munani? Ndarasika pamwedzi mambo. Ndinotenda. Zvakakwana izvozvo.
Saka 2018 Mwari akanga atoziva kare zviri kuuya. Ndokubva atsanangura ndokubva ataura kunhau iyoyi yevanhu nhasi vari kupunzika kunyange nekuparara kwavari kuita. Saka murume ayabva andiyeuchidza svika ndakakupa rini ndikati handichaziva asi makandipa vanhu vandakati nditumire kuti vagochengeta. Zvikanzi wakavapa ndikati hongu. Zvikanzi ndochokwadi ichocho. Saka vanhu vari kunamata pamusoro penyika ngavachibatisisa vanamate. Saka vataurire kumazwi iwayo. Murume auya achitaura abva andimutsa. Ndabuda panze panhatu dzemambakwedza. Zvikantarira mudenga ndobva ndatarisa mudenga ndobva ndamona achipfuta moto. Ndobva ndatora mapikicha acho. Ndinawo. Ndobva manyorwa mudenga nendimi. Mutauro wokudenga wanyorwa imomo. Ndobva ndatora ndobva ndachengeta. Ndava ndapedza zvikanzi chidzokera. Uende kunonamata. Ndanamata munamato ndikapedza awa imwe chete ndichinamata. Ndikati Ishe ndakutya nezvamaa kundiratidza nokuti ineniwo ndiri munhu wenyama kunyange makandituma pamusoro penyika nezvamaa kundiratidza. Sei maa kundidaro? Zvikanzi ndiri kuitira kuti nyika yawakatumirwa ine nharo. Vanofunga kuti unowanyepera, vanofunga kuti uri kutamba navo, vanokutuka vachikushora. Vachiramba mazwi andakataura. Asi ko zviri kuitika kuIndia izvo nhasi zvikangorikana zvangoya muno. Vangani vanosara vakabayiwa nevasina kubayiwa vacho. Zvikanzi ndo zvimwe chete zviri kuitika ikoko. Zvikanzi handiti waona here kuti zvine muridzi ndikati hongu. Zvikanzi chikumbira handiti wakamba wakumbirira ndikati hongu. Ndikati ndakakumbira mwedzi wese baba ndichiti ngatinamatei tichikumbira kuti tichishedza zita rinoti Jesu mwedzi kusvika wapera tichikumbira mangwanani. Zvikanzi wakaonei? Ndikati marimwe zuro ndakanzwa papa weRoma achinzi atanga munamato nezuro wemwedzi wese achikumbira kuti chirwere ichi chigore kunozorora. Zvikanzi wabatanidza zvipi? Ndikati ndabatanidza kuti zvinotaura kuti iye kana akushedzera munamato ari kufamba munzvimbo dzinoyera achivaka munamato. Anzi ati pasi pese kunzvimbo dzavo dzavaRoma dzinoyera dzese ngavaende vachinonamata vachikumbira iye papa vachikumbira kuti Mwari zorodzai hondo. Vaona kuti hondo haisi yemunhu ndeya Mwari ari kudenga. Yakutoda iye kuti apindire. Zvikanzi ndo zvandiri kukutaurira. Ndikati hongu ndinotenda. Zvikanzi sakataurira vatendi vanamate vanamatisi. Kana vanamata vagozoziva izvo zvandataura. Zvikanzi ndataura kumazwi wayo kuti vagochengetwa nawo. Zvikanzi ndakupa nemazita netsvimbo nemazita adzo nemharura amasango nekutaura kwandanga ndichiita neKenani nemushi nekutsanangura kwaHamuramukaka wamunoti Hamu anonzi baba wavanhu vatema. Zvikanzi ainzi Hamuramukaka nokuti akanga asingagute mukaka kana achiyamwa. Aingoramba achingoyamwa chete. Mai vacho nombotsabudza kuenda uko mwana odzoka achichema. Zvikanzi ainzi Hamuramukaka nokuda kwokuti waikara ikoko. Ndo zvakazoitisa kuti munhu mutema nanhasi mukatarisa ganda remunhu mutema rakasiyana neravamwe vese. Rakasvibirira nokuti unonzi mwana akayamwa mukaka akaguta rinobva rasviba nokuti rakawandisa zvakapinda mariri. Zvikanzi ndo zvakaitika paari. Ndikati ndinotenda. Zvikanzi saka ndatirekedza ndikutaurire kumazwi wayo ugoziva ugorangarira muachengeta. Zvikanzi saka utaurire kuvatendi kumazwi andataura. Saka mavhesi andapuhwa anga achita 13. Chiregedzai ndiimbe vhesi rekupedzisira ndigovaka munamato ndigozarira. Asi hana yangu nekunyange nanhasi iri kurova ndiri kutya nokuti wauya achitaura nezvaanga achikurukura zvandivhundutsa akabva andidzorera kutsananguro dzandakapa kunana baba ashandibhai nana baba Morodhaisi 2018 ndichiti vagochengeta igove secret iyoyo. Asi tichinamata ndichikumbira chete kuti tenzi agone kutichengeta kureva kuti Mwari anotida akabva atichengeta kumakore iwayo kuti tizodzitaura nhasi tsananguro idzodzi mushure kwemakore 3 taakuzvitaura. Mukatarisa patakaenda
tichienda kwavari kutaura uko takatoenda ku Portugal kwacho patakaenda makanga muri muna April kana kuti May iwo mwedzi uno watanga taenda kureva kuti makore 3 iwo anenge akwana atakafamba rwendo irwo tichienda ku Portugal ku Fatima kwatakanga tarayirwa kunzi endai munonamata uende ikoko ndoko kwakatanga kuti achishamisiko chokutanga kwakatenderera zuva rikatenderera mudenga ndo zuva ratakazoya futi tichitenderedza kuno rakanga ratenderedzwa kuno kumuna 2016 nemweya mutsvene waMwari takabva taenda kuFatima iko ranga ratenderera taenda kuno Torei rakambotenderedzerwei vanhu vakaenda kunoungana 1917 iyeyo musi wa 17 October wakaenda kunoungana ipapo vachimira vakanzi naMai Maria vauya uyai mugoungana mugozona chiratidzo chavakaona kuwana zuva richitenderera sezvakaratidzwa vapostori mukati menyika ino nemaAfrica munyika medu isisu mweya wakatenderedza vanhu vakatoshora vakati hakuna munhu anokwanisa kusudurudza zuva hakuna munhu anokwanisa kudududza zuva asi kana munhu iye aina Mwari zuva rinotosudurudzwa rinoudzwa zvokuita nokuti anenge achitaura ndiye Mwari wakarisika. Saka regai ndipendere kuvhesi rokupedzisira randazoimbirwa ranga richinzi muchinjiko izerere hariparare rinoramba riripo. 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 Muchinjiko izerere hariparare muchinjiko izerere rinoramba riripo. Muchinjiko izerere hariparare muchinjiko izerere rinoramba riripo. Stay grow. Hazina mosha, hazina mosha, hazina mosha, hazina mosha, hazina mosha. Muchinjiko izerere rinoramba riripo. Muchinjiko Ndinotenda. Saka wataura achiti mugere pamusoro penyika munotya kuparara, munotya kufa, asi kufa kuchauya chete uchida usingadi. Zvikanzi ndosaka ndakakupa mufananidzo wokufa ndisati ndakutuma kuti ukaona kufa hauzovhunduki. Zvikanzi uchiri kurangarira here wangu wakutya kuti kufa kukandiwana ndinoita sei? Ndikati hongu. Zvikanzi kufa kwagara kuripo. Vanhu vachaparara pamusoro penyika, kune vachafa vachivigwa, kune vachaparara vachangotsakatika vachienda kudenga kuna Mwari, kune vachafa vachimuka. Zvikanzi izvozvo taurira vatendi vagoziva. Chikomborero kana tafa tichinamata. Zvikanzi muchinjikwa izerere
ari parare kunyanga ukaenda parukowa mune zerere rinongoramba riripo kubva gore richitanga kusvika richipera. Zvikanzi ndo zvakafanana nevakakomborerwa vanonamata pamuchinjikwa vanoramba vakatsungirira chete. Kunyanga akagumburwa, kunyanga akatukwa, kunyanga akabayiwa, kunyanga akarehwa, kunyanga akatukwa, haaregedze kunamata nokuda kwokuti ndanzina nhingi zvakati kana kuti ndatukwa nanhingi. Anoramba achiti ndida kuteerera iye akataura kuti ndatumwa nababa kubva kudenga kuya kuzotaurira vanhu kuti vaende kuzororo. Zvikanzi vane mhosva vana vako ava vanoregedza kunamata nokuti kana kunyange pavanouya kunova nemibvunzo yavachabvunzwa, vachabvunzwa kuti zvaakataura kuti ndatumwa nababa makazomutizirei, makazomurambirei, makamusemerei, nokuti makaramba kakuti ndini ndamutuma. Saka kwamava kuda kuuya kwacho ndekupi? Kunyange mukazononamata kumwe kwamunonamata, kunyange ukachema neminamato yakadii. Zvikanzi mubvunzo wangu wandirobvunza ndokuti ndakatuma kuti ndiwe chizariro chokutaura pamusoro penyika, kuti vachakuteerera kutaura kumazwi iwayo ukavaombeka. Iwo ndakakutuma kuombeka marudzi ose, vaishumairi nevaisiri vaishumairi, majudha neasiri majudha, kana vakatenda kuteerera kumazwi ako iwayo. Zvikanzi asi mwaka ndiwo wasvika. Zvikanzi ndinotenda kukatendeuka mumoziremu mumwe chete, ndinotenda kukatendeuka mujudha umwe chete. Nhasi tine varemba kumasowe, tine mamoziremu vakambonamata vechichawa vari kunamata kumasowe, vatiri kunamata navo. Tiri kunamata nemagomani, nemakirimani, nemaputukezi tiri kunamata navo, namakaranga, namashona, namazezuru, namandevere vari kunamata. Zvikanzi ivavo ndiri kutoverenga kuti rudzi irworwo anenge amiririra rudzi ivavo pavanhu vanenge vaenda. Asi vachatongwa, vachazotongwa kuti makaramba kuteerera sei zvaakataura, nokuti ndudzi dzose dzinenge dzaapo dziripo. Zvikanzi ichocho chikomborero. Zvikanzi kunyange navachena chaiko vangani vakarapwa nemudzimu unoera, ndikati vazhinji vakauya vachirwara, vachirapwa nemweya mutsvene waMwari, vachikomborerwa, vakanunurwa, vakachengetwa nezira Mwari. Zvikanzi saka izvozvo chitaurira vatendi kuti musakanganwe kunyange mugere mukati medzimba dzenyu, musavarerwe pakunamata, nokuti tarirai muone izwi iri rinoziva zvinoitika nhasi, zvakaitika nezuro nezvichauya ndo mudzimu unoera. Zvikanzi ndo wakaburuka pamusoro penyika, wakatumwa iye Jesu Kristu mwanakomana waMwari, kuti kana achinge auya anotaurira vanhu pamusoro penyika kuti vagozoziva. Regai ndinamate munamato, ndibva ndazarira kutaura kwangu. Tinamate tese. Zita renyu Baba nemwanakomana nemweya mutsvene. Ndinokutendai Baba mazvita, iyemi ndimi matuma murume, handigoni kutaura zita rake, asi mamutuma kuti vauye kuzondimutsa mangwanani mabakwedza. Mukamuta unoenda nekuimba uku, vachaziva kuti ndiani ane kuimba uku nekutaura uku. Zvikanzi imimi enda unotaurira vanhu vatema kuti zvavari pamusoro penyika vazive kuti kufa kuchauya, uyezve kwakatouya hakusi kuzodzokera. Asi ngavarambe vachinamata nokuti vachachengetwa nezira Mwari, vangozoziva chete kuziva kudenga kuti kuna Baba ariko kudenga akakutuma. Zvino Baba ndiri kunamata, ndichinamatira vana venyu vari kutevera muchinjikwa iwoyu Mwari, vapei mwoyo ushingi. Ndinoziva kukunamata Baba kunorwadza, kunorema, nokuti kune vanobaya, kune vanotuka, kune vanouya chete kuzotsvaga kukomborerwa, kana vakomborerwa vokutukai Mwari, vodzokera munyika vaenda kunotuka sekunge manga musipo. Vanobva vari kusemai Mwari semarutsi, vanoita songe vasade kukuonai, asi vakanganwa kuti vakauya vaine nhamo pamberi pouso hwenyu, vachidemba kwazvo, vachikumbira kuti Mwari mukandiitira zvakanaka ndichava ndichikunamatai. Zvikanzi vangani vachiri kunamata vakapika mhiko idzodzo, vakatuka, vakadzokera mumashure, asi mhosva yei icharamba yakanyorwa muropa yevana vari kunamata vachitevera, vakakomborerwa vachafa vachinamata vachitevera muchinjikwa. Baba ndinokutendai mazvita nekutuma muranda rumwe wamatuma iye ngozi yamatuma pamusoro penyika mangwanani kwaakuyedza nekutaura ikoko kwaamaita, kuti ndigopa kuvatendi kuti vagochengetwa nawo Mwari. Simbisai vana vari kutevera muchinjikwa Mwari vasaputsike. Itai dzimba dzavo dzigomira zvakanaka Mwari. Bvisai mweya usingari chakanaka, mweya wotsinho wokupesana. Kunyange pavapostori unopa ruvengo pakati pavo. Icho chinomboita kuti vagovengana vachitevera muchinjikwa chii? Icho chinomboita kuti vagopesana vachitevera muchinjikwa chii? Icho chinoita kuti vasaziva kuti kuna Baba ari kudenga akandituma kuti ivo kana vachinge vatevera vagozowana zororo chii? Nhai Baba ndakumbira tsitsi dzenyu
pindai muropa ravo mugorusuka kuzvivi zvose. Ngazvisukwe Baba makati kana ndavanamatira ndavakumbirira vachabviswa mweya yetsvina igere mavari. Zvino ndinotenda kuti vakaitirwa minamato nemweya yetsvina inofanira kubuda mavari igotama kunyange nemweya yemashave, nemweya yeurwere, mweya yengozi, mweya isingadi chakanaka, mweya inotambudza vanhu, mweya yeurombe, mweya isingadi kuvaona vachibudira muupenyu. Vape upenyu hwakanaka Mwari hwokuti vanoona mukati menyika vagozoziva kuti ava vari kutevera muchinjikwa, vari kutevera muchinjikwa wechokwadi. Baba ndinokutendai mati inini muchinjikwa izerere, zerere risingapwi. Ndo zvamakataura mukati ndakupfekedza nguo yezerere, uchinovaombeka iyoyo inoreva upenyu husingapere nokuti uri zerere pamusoro penyika. Ndinotenda Baba wangu mazvita, ndakumbira kuti muvachengete. Chengetai vapostori vese vari kunamata Baba. Zita renyu ngarirambe richikudzwa, zita rinonzi Jesu ngarikudzwe, zita remweya mutsvene ngarikudzwe. Ndinokutendai Baba, ndichinakumbirira nevadiki vose vanga vachitakura basa Mwari, vapei mweya mutsvene. Ndakukumbira basa remweya richiburuka, hazvina basa ndibaba ndaamai, hazvina basa mwana kunyange nemutsvechi. Ndakukumbira vachitaura nesimba renyu, ndakukumbira vachitaura nemweya mutsvene, ndakukumbira vachizodzwa nezwi rekudenga, ndakukumbira vachisukunzwa nemweya mutsvene waMwari. Pavachafamba Mwari ngavapengeswe nezwi renyu, vachitaura zvoukuru hwako kuti kuna Baba kudenga, vanyika yose igozoziva kuti Mwari muriko. Ndimi makandituma pamusoro penyika, uye zvitasvika kumagumo, zvasvika kumapendero. Handizivi ndinhasi Baba, handizivi kwasara makore 5, asi manditaurira mangwanani, muchitaura Baba mukati gore ra2025 nyora pasi. Ndikati Baba ndinotya kana makunditaurira zvikanzi handira kuti nyika iri kuguma 2025. Ndakambokuudza ndikati 2020, ndikati hongu, ndikati 2020 ndakamuona akandityisa Mwari nokuti kwakaparara vanhu. Zvikanzi nyora 2025 izve, verenga makore 4 ari kutevera. Pa2025 ndoda kuti vanenge varipo ndichavachengeta vapostori, ndinovachengeta, asi ndoda kuti mugozotaura kuti gore iri rakataurwa, ndafanira kuritaura nyika isati yaziva kuti chii chiri kuuya. Ndikati ndatenda Baba mazvita. Zvino Baba ndakumbira kuchengetwa kwavana venyu, vapei upenyu nenduramo yakanaka neupenyu hwakanaka Mwari. Musavaite marombe pamusoro penyika. Vari kutsvaga mabasa ngavawane, vari kutsvaga kuroorwa ngavaroorwe, vari kutsvaga dzimba ngavadziwane, vari kutsvaga kurarama ngavararamiswe, vari kutsvaga mabhizimusi ngavaitwe mabhizimusi nemi Mwari, zvinoita kuti vararame zvakanaka, vagochengetwa, vasanamate vachidzungaira, vachitadza, vachishaya chokudya kana chokupa hama dzavo. Handidi kuti vagotukwa nehama dzavo kuti muri kunamatirei kumasowe. Musavaita marombe Mwari. Vasina magwaro mapepa munyika dzavari Mwari ngavapuwe kubva zuva ranhasi. Ndakukumbira shuro ramakamboita marimwe zuro tenzi, mukapa kunyange nerombe rainyepa kuti imbwa yakadimbuka muswe. Ndakukumbira tenzi wangu kuti muite zvakanaka. Varopafadzei vese ngavakomborerwe. Hakuna mwana anotevera muchinjikwa anofanira kutambura, hakuna mwana womunhu mutema anofanira kuti atambure. Kunyange vachizokutukai Baba, munozovatuka chene nokuti makandituka. Ndinokutendai Baba, muzita renyu rigokuzwa. Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarinamatwe. Umambo wenyu ngahusvike, kuda kwenyu ngakuitwe pasi sekudenga. Tipewo nhasi kudya kwedu kwezuva kunotiringana. Tiregerewo mhosva dzedu dzatinopara pamusoro penyika, kufanana nesu tinoregerera vanotitadzira. Musatirege tichiwira muno zvinotiedza, asi mutinode muno zvakaipa, nokuti umambo ndohweina masimba noutsvene nokuyera kudzamana nekusingaperi. Haleluya. Yendanzwa kutaura kwake Mozisi, aribo baligomo chienuteuro. Yendanzwa kutaura kwake Mozisi, aribo baligomo chienuteuro. Yendanzwa kutaura kwake Mozisi, aribo Amen. Amen. Yo. Vamambo